No matter the devil, Spragatiste, attachment, Spragatiste, suppressed, Spragatiste, Spragatiste, Spragatiste. Ndokumirawo DLP media ma schemes of work pamwechete nebox rako rezvawakamboshanda all previous lessons. Ramure Bidia Ragaenda Kamure DLP and D9 Pyra and D9 Media Scheme of work and D9 Patakaona kumbi paketi Dakatire kandimani ndoona head Ndigati nindiri musilingi Imomo ndiri kuita cleaning Unetina yezvire mwaremwa Saka ini ndiri beze kusvika mangwana Kana pane vanhu vauya vachinditsvaga Muvaudza kuti president yavako Sesine malekija rakabva feature Ndopa ndakaona kuti hazvina future Ndopa ndakatanga kugaya hora Badi hazvina kumboshanda boys rangu Rega ndizvitaure Kana iwewe wasvekerwa wavona uri patachimende mekuchiwa kutori ready Every time unogara ungori ready Boys rangu ndakawachiswa Boys rangu ndakawachiswa Ini ndakawachiswa Sikapa kuwacha ini Boys rangu ndakasechesa Boys rangu ndakasechesa Ini ndakasechesa Usikapa kusecha nguva chiyande kuleseni Tinoona ikoko uchidzidzisa Ndakangosvika ndikati good morning class Zvikanzi sei murukasi Ndikati nhasi ndine mavisitasi Saka handisi kuda embarasi Ndakatarisa chonzwa iva pakona Ndikabva ndamuchonya nezizo repakona Zvikanzi sema ndichonya ndikatandina Sema ndichonya ndikatandina Sema ndichonya ndikatandina iwe Jonzo mani ndokukwadza nembama iwe Nati tiri kuda kudzidza nezvekorera Saka munhu wese nhasi anototaura Hakuna munhu asingazivi nezvekorera Nekuti korera yakuzika mwangwe chamisa Boys rangu ndakawachiswa Boys rangu ndakawachiswa Ini ndakawachiswa Zvikapa kuwacha ini Boys rangu ndakasechesa Boys rangu ndakasechesa Ini ndakasechesa Zvikapa kusecha ini class, can someone tell me Kolera yakatanga sei Zvikanzi natawe Pakatangira minister panyungwani Ndopa yakatangira tawe nai Hatizi pa politics tiri muleseni Umwevo Ane mindiri nani Peteye dacha seya tawe Inini korera inini ndoiziva Seika kubata imobirwa makupanza Chido Aunyari vayenzi Unotaura zvinyazi this is the end of the lesson Kana pane ane mubvunzonga anotarira panyuzi Kumba maneru Kumba kwenyuka musina TV ndezve kwenyu Boys rangu ndakawachiswa Boys rangu ndakawachiswa Ini ndakawachiswa Zvikapa kuwacha ini Eko keshi yangu Bude $100 Saka ibibuka Tora $200 iyoyo Ndoishandisa Kuenda kuchipinge pandunge Ndoroya iwe nemuri yako Norapi wafe Navakwewe Mr. Marufu, Mr. Ndumi is no more. And by the way, do not try to intimidate your lecturer, because this is a professional exercise. I will invoke the powers that are vested in me and my department at the university to ensure that you redo your TP. Ini ndakasechesa Usikapa kusecha ini Nyararai Jitombori nane Gore rose muri pabasa Gore rose kuna vamwe vanotoenda kumajere vasina kana life in jail Manje mimi gore rimwe here Blazi nyararai Blazi
Blazi, hey. Nyararai Blazi. Sumukai. Boys, kana utonzibata chimendi wotogara uri ready. Wozi inini zizvizi. Ndatova muchi. Chola. Ndatova mu 33.